Hallelujah, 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 hallelujah. Amazangu. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Nice to be here. Tinokudza Mwari kana chisangana saizvozvi nyama nemweya zviri pamwe chete. Hakuzati kuri kungwara kwedu kana kuchenjera kwedu, asi inyasha dzinobva kudenga kuna Mwari. Kuti Mwari vachitira nyasha, vadzorera mweya yedu mumuviri medu kuti tigowanikwa tichiti tamuka muzuva ranhasi. Nokuti vamwe mweya yavo haina kudzorewa, haina kutenderwa kuti idzorerwe mumuviri mavo. Vamwe vamuka nhasi chaiye anonzi nhasi. Vamwe vamuka vakafa, mweya yavo haina kudzorwa mumuviri yavo. Saka patinenge takarara, chiratidzo cherufu, chiratidzo chekufa kwedu, kana tichinge takarara takazorora, ndo chiratidzo chekufa kwemunhu. Kuti paunenge wakarara mweya wako unobuda mumuviri mako. Saka uchiona navaroyi vanoroya vanowanika vachikutora pamwiri pamweya pako, woenda nemweya wako unokushandisa. Uswera uchirima kumunda kwetembereko Zimbabwe solo. Mojamba makumbo eSaya kubva kuDubai. Jamba nyika dzese idzi muri mudenga muchitoro wamuchendwa nemi kuenda kunorima kumunda wambuya vari kumuzambara pfungwe muzasi uko kwenyika. Uswera uchirimako usiku hwese, odzorwa kana nguva yakakwana yekuti uchimuka zuva richibuda, odzorerwa mweya wako muviri mako. Umuka uchiti nyama dzangu dziri kudzima, ndikuita semunhu aishanda waishandiswa nechemberero dzinoroya nekubata zvakaipa saizvo. Saka inyasha ukaona mweya wako uchidzorerwa muviri mako. Inyasha zvakare kuona mweya wako uchigara muviri mako usingashandiswe navanhu, asi uchishandiswa naMwari chete. Varoyi ngavashayiwe simba pamusoro pako. Nepaunenge wakarara, varoyi ngavashayiwe simba pamusoro pako, nokuti vanenge vachishandisa mweya isiri yavo. Vachishandisa mweya yenyu ndio yavanoshandisa. Kana vachiita zvokuroya chaizvo, ngavashandise yavo mweya. Vonoima munda wavo ivo vega. Vana vaSatani vanouya kuzoshandisa vanhu vaMwari saizvo. Muna muchishandiswa mweya yenyu ichitorwa saizvo. Saka naizvozvo tinokudza Mwari kuti nyama nemweya zviri pamwe chete. Tinokudza iye akwegura pamazuva ake, Jehovha Mwari waIsraeri, iye anogara nokusingaperi, iye une mazuva mazhinji kwazvo pakururama kwake panyika ino, nokurarama kwake panyika ino.
ndiye akasika denga nenyika. Naizvozvo Mwari wedu anogara nokusingaperi, ngaakuzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Muzita rake neropa rake takaponeswa, tikapiwa upenyu, tikanzi tava vana vaMwari. Akapiwa zita risati rapiwa mumwe munhu, akapiwa zita rekukudzwa kwake, akapiwa zita raMwari Kristu Jesu. Naizvozvo Ishe wedu ngaakuzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari. Zvikanzi tarirai ndakuenda kunokugadzirai nzvimbo dzekugara, asi ndakuda kukumbirirai mumwe munyaradzi achatumwa naBaba. Kana achinge atumwa kwamuri, achakudzidzisai zvose zvofanira kuti zviitwe. Zvinenge zvasara zvacho ndichazvizadzisa kana ndichinge ndichiuya. Naizvozvo ndinokudza Ishe Kristu Jesu, ndokudza Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, nokusingapere-pere. Amen. Mweya Mutsvene waMwari haazi mudzimu unoera. Mweya Mutsvene waMwari haazi Holy Ghost, chipoko chitsvene. Hakuna zvakadaro. Dzidzai kutaura zvinhu chaizvo namazwi chaiwo. Ndamukataura chinhu namazita asiriwo, munenge musingareve chinhu ichocho. Ndokupai muenzaniso wechiko. Ndikakupai muenzaniso wekuti parodhi apo pafura mota, asi mota yapfura parodhi apo yanga iri yerudzi rwerori. Kana makuda kuenda kutaundi munonomira parodhi, monotora kombi parodhi apo. Kana mafunga kuenda kutaundi munonomira parodhi, motora kombi yamuchakwira inokuendesai kutaundi. Zvimwe chete here ndikati, kana mafunga kuenda kutaundi munoenda parodhi, monotora gonyeti parodhi rinokuendesai kutaundi. Aripo here munhu ane dzakakwana chayanga kwire gonyeti kubva pano kuenda pataunda? Handikutaura zvepa long distance, kutaura zvepamba pako kuenda mutaundi. Parodhi panopfuura zvakasiyana-siyana. Panopfuura diki, panopfuura hombe, panopfuura maprivate chaiwo anopfuura nepo, nemagonyeti anopfuura nepo, nemota diki dzinopfuura nepo, mishikashika anopfuura nepo, makombi anopfuura nepo, mabhazi chaiwo anopfuura nepo. Asi kana iwewe wafunga kuenda kutaundi, enda parodhi unokwira kombi. Hapana pauchasvika parodhi apo ungoti misa dzese dzapfuura, obva wati ndakanzi ndikauya parodhi ndinokwira, obva wata nharo, obva wapinda muprivate yemunhu, obva warohwamo. Oita nharo, pinda mushikashika, obva wabiwamo. Oita nharo, pinda mugonyeti, obva rabhiyokamo. Akatakura jecha, anorivhara jecha rake upo naro rori rake bridge bhojo. Upenyu wako wai wanga uchitsvageiko murori? Munoti ndirini ndatumwa maifundisi, endai kutaundi izvezvi. Munosangana nanhingi nanhingi ikoko, vachakupa izvo vachakupa. Maifundisi vobva vatora rori parodhi apo, vakuenda kutaundi, yobva yabheuka zvimwe hamufe maifundisi. Ndobva ndanzwa kuti maifundisi vaita tsaona chaizvo, vanga vachienda kutaundi asi gonyeti ranga vari rakurubuka. Ndorwanana zve gonyeti rabva ku tomboisa zvokukwara neaccident pasaidi, tombodhira nerori, tangoita zverori nokuti paita rori ka yanga isikafanike iripo. Zvaaccident tazvinzwa, zvokuti vakwara havana kukwara tazvinzwa. Ndoda kuziva kuti vanga vatsvageiko murori. Takuita nharo dzerori, asi pane munhu akwara ka, pane accident ka. Asi ini ndakuita zverori. Inini handitarisire kuti maifundisi apinde murori kuenda pataunda. Ndenda kutofunga zvakawanda kuti aewa munhu wavo werori uyu. Zvimwe chete neMweya Mutsvene waMwari. Hatingamuti mudzimu unoera nokuti haazati ariye Mweya Mutsvene waMwari. Hatingamuti Holy Ghost nokuti iye hachizi chipoko, haana kurarama akafa akamuka. Hachizi chipoko chichene. Vekudenga havafe. Saka uchiona Satani nhasi aripo haana kufa.
Saka na Satani asingafe mozoti mweya mutsvene waMwari anofa sei? Chipoko chichene hakuna zvakadaro. Mzimu noera, mzimu munhu akararama panyika akafa ndianonzi mudzimu wamaiti mudzimu kare. Asi isu pachipostori toti mweya tsvina iwoyo nokuti hapana kumuka kwakafa achidzoka pano panyika. Saka tichiti mweya tsvina iyoyo zvakare, mzimu yacho iyoyo. Nokuti pamberi paKristu hapana mzimu. Pamberi paKristu pane mweya yakanaka nemweya yakaipa yavanhu chete. Hapana mzimu apo. Kana ari mweya mutsvene waMwari akabva kudenga kuna Mwari, akatumwa naMwari uya panyika pano atizivise zvose zvofanira kuti zviitwe, atizivise pamusoro pezvivi zvose, atizivise pamusoro pane zvaKristu zvose. Haana kuuya kuzodzidzisa pamusoro pezvake iye. Akabva kuvapenyu kudenga. Mwari mupenyu anogara nokusingaperi. Akatitumira mweya wakafa Mwari. Iye akatitumira mwanakomana wake mupenyu. Akatitumira mweya wakafa pano panyika. Kuti awe ndakukupai mumwe akambofa akamuka achauya kwamuri muchamuti muzimu unoera. Zvakanyorwa papi mubhuku iri? Ngatityei Mwari hama dzangu. Ngatityei Mwari. Mweya mutsvene waMwari ndiMwari, amen. Nomweya iwoyu uyu Kristu akamutswa kubva kuvakafa zuva rechitatu. Nemweya iwoyu takatumirwa mweya iwoyu kuti ave pakati pedu atidzidzise zvose pamusoro pebhuku iri. Titendeuke tibve pakuita zvakaipa. Zvino pekutanga penyu makabva matanga imimi kutotadzira Mwari. Kutadzira Mwari pakutanga chaipo pakutadza kutaura mweya wake wakatumwa pano panyika. Mukamushandura mweya waMwari mukautaura mazita akasiyana siyana asingazivikanwi. Ngati mzimu unoera, Holy Ghost, chipoko chichene. Makarasika kubva pa first step chaiyo makabva marasika ipapo. Zvino tinokuudzai pachena hama dzangu. Mweya mutsvene waMwari, mweya waMwari mupenyu uye anogara nokusingaperi. Naiyeye mweya ndiye anotipa simba rekuparidza shoko evhangeri. Naiyeye mweya ndiye anokupa simba rekuti kana taparidza evhangeri iwe gorigamuchira, goritenda, gorihemeni Mwari ngaakudze. Neiwoyu mweya ndiwo uchatimutsa muzuva rekupedzesera Ishe achiuya. Ndoyu mweya mutsvene waMwari, mweya waMwari ndiMwari, amen. Ndinorohwa nehana chaizvo ndichiona vanhu vachinyepera vanhu kuti mweya mutsvene waMwari ati iye asina kuti kupumha Mwari, kuti Mwari ati iye Mwari asina kuti. Ndokuda kungonzi vaprofita chete. Kusatya Mwari kusvika pakupumha mweya mutsvene waMwari, kumurera nhema. Hazvipo izvozvo. Mhosva iyo. First step matoitadza. Mamupa zarisiriro. Mumwe munyaradzi. Ishe akasiya ataura vanhu. Ndichanokukumbirai mweya mutsvene waMwari. Ndichanokukumbirai mumwe munyaradzi. Iye kana auya nyika ingamuziya asi imi muchamuziya. Akasiya ataura pachena. Asi Satani akapinda pakati pavanhu akataura mazita asiriyo pamusoro pemweya waMwari. Vamwe akamhura nekumhura mweya mutsvene waMwari. Kutaura mazita aya kumhura mweya mutsvene waMwari. Ndianiko wangati kumukadzi wake, opa mukadzi wake nickname yekuzvidza. Kana mukadzi wake aine musoro mombe, ofamba achita endai kumba munopiwa chikwereti chenyu, ndasiya mukadzi wangu Ziguma. Usvika vachidza baba vakachanzi ndipiwe nachiguma. Nachiguma ndiani nzai wafonere mubvunze. Nai baba matuma munhu pano kuti anzi ndipiwe mari nachiguma. Chiguma ndiani wanzi ndiweka mukadzi wangu neZiguma. Hamuzati kuri kuzvizereiko? Nai. Ndotuma munhu pano, ndoti unoona mai mufundisi anokupa mari nechikwereti changu chandakakukwereta. Chiguma, unosvika kuti ndakakuona chiguma. Munhu waya pano, dai mai mufundisi, ndatuma kuna chiguma ndipiwe mari nechikwereti. Moti aina ndiniziye chiguma, ngandifonere baba ndinzwe. Mofona ndati chiguma ndimi. Kana BP ikasashuta, inoshuta. Kuzvidzwa chaiko kwazvo kwadiko. Zvino kana munhu achizvidzika kudai so, komweya mutsvene waMwari zvino.
nokuti Mwari anakuya akamira pamberi penyu akati hey manizvizire mukafunza kuti pamwe akafuza nyanga makakura kwamakakura ikoko nekumachechi kwamakaenda ikoko muchidana mazita asiriyo muchimhura mweya mutsvene waMwari ngazvichipera nhasi anonzi nhasi shoko rasvika kwamuri ipapapa tinenge tichoti rekudenga ngatichoti heaven rasvika nhasi kwamuri danai mazita aMwari zvakanaka Jehovha Mwari waIsraeri hapana rimwe zita rinodarika iroro nozwa vamwe vachitaura mamazita avo vanoda ivo Jehovha Nisi, Jehovha Jaire makamawana kupiko makamawana akataurwa navanhu vagare ndini Jehovha Mwari wako Mwari wamadzibaba ako Mwari waAbrahama naIsaka naJakobo Mwari wapedza ndini Jehovha Mwari wako Mwari wehondo Jehovha wapedza neiwoyu mweya ndo mweya unoti kwamuri Aba Baba hakuna mumwe mweya unodaro pakunonyengetera kuna Mwari paya mweya mutsvene waMwari anobva aitora munamato enyu yobva yaamplifyiwa kuenda kuna Mwari obva aishandura munamato enyu imimi iye ndiye anoziva kugomera nekunodiwa naMwari pamberi penyu anokunamatira anokunyengetererai kuna Mwari kuti munamato enyu isvike iyi transport mweya mutsvene uyu ndiye ane mweya unoti Aba Baba imwe mweya yose iyi haiti Aba Baba nokuti haizati iriyo yazvokwadi mumwe chete akatumwa kubva kudenga kunyaradzi mumwe chete haana kuwanda saka ana Piyo nana Dhamreta nana Genasiyo makamawana kupi vakabva kupi ndezvavanhu zvakasvika mumaoko avanhu ndinokudzawo wakatanga nerori basa pano paJerusarema izva vaprista ndokukudzai mose prista Machingura ari paPoland apo prista Mashinde ari paCape Town apo varume ndokukwazisai muzita neropa raIshe wedu Kristu Jesu Mwari ngaave nemi kwamuri ikoko simbiswai neshoko raMwari kururama kuwedzere kwamuri nemazuva mazhinji panyika ngaawedzere kwamuri nekusingapere amen nyange kurarama kusvika Ishe achiuya ndo zvakafanira Mwari amen ndinokuudzawo vanokutedzera zvigaro zvenyu vafundisi kusvika vakakomana kadinga noimba hozana mimba yaMwari ndichiti amen ndokwazisa vanamai vakuru vanokudzwa namai vaprista namai vafundisi nekutedza zvigaro zvenyu mose ana amai kusvika vakakomana kadinga kanoimba hozana mimba yaMwari ndichiti amen ndokwazisa hama neshamwari dziri kumativi mana enyika kwamunova muri ikoko kwamunenge muri muchinzwa shoko irori ngarinzwe nhasi ngarinzwe mangwana saka riri paFacebook nepaYouTube mangwana munorinzwa munoriteerera nyasha dzaMwari ngadziri kuteverei kwamuri ikoko shoko irori ngarikushandurei pandangariro dzenyu kana kushandurei napamweya zvakare ndatiri pano kuti mazita edu anyorwe mubhuku dzeupenyu mazita edu ngaanyorwe mubhuku dzeupenyu nemazita enyuwo anyorwe imomo tinoparidza shoko evhangeri iyoyo kuti imi mupone nesuwo tiponewo neiyoyo evhangeri tinoiparidza iyoyi hapana akachimasta chigemu ichi neatenge tatoparidza nenge ichitotibatawo nesu aparidzi totoona kuti atatotsurwawo neati tinoparidza nokuti zvatinoparidza hazvibve pakati pemwoyo yedu izvi hazvibve pavanhu izvi zvaka zvinobva kudenga straight direct necommunication yemweya mutsvene waMwari chiuya pano ichikuparidzirai shoko kuti mutendeuke mukasatoteerera isu vaparidzi pano panyika kudenga mukazofa kwamuri kuenda ikoko hapana kutendeuka ndamvumi izvo zvakari kudemba dai ndakateerera ndakanamata Mwari nguva yangu ndiri pano panyika ndisina kuteedza mari dai ndiri kunzvimbo yakanaka chinitenderai kandiende kunoudza hama dzangu dzitendeuke ndikanzi kwete vakasatotenda kune vaprofiti nevavhangeri vandakatuma vaparidzi vandakatuma panyika vakasatenda kuna ivavo zvavharana chokwadi mukasatotenda pano evhangeri ratiriparidza pano mozvidza moti mapostori anoziva shoko evhangeri iyi haina munhu wayakavharirwa iyi yakazarirwa munhu wese iyi
kuti ani anokutenda anoigamuchira iyi. Ngave uri mudhere, ngave uri mundau, ngave uri muzezuru, ngave uri muNigeria, ngave uri muSasco, nyangwe muArabhuja izvi ndevanhu vose. Zvino pane marudzi aAbrahama akanga ari mazhinji kwazvo. Marudzi aAbrahama akawanda saizvozvo ari mazhinji kwazvo. Mazita ayo akatendeuka akapinda mubhuku dzemweya dzeupenyu. Usiku wanhasi Mwari andiratidza hope dzaandiratidza dziri hope, akandiratidza chiri chiratidzo kuhope. Andiratidza paine goridhe rakanga riripo, asi goridhe zvanga rakaita sekureba kwakaita karimotaka. Ari magoridhe akawanda aisvika, akasina kuwanda chaizvo, asi aisvika zvekuma4 kana 7, asi akawanda acho. Asara aine varume vandaona vari mhiri, ndo akabata goridhe rakawanda. Kuno kwasara kune 1, ndasara ndakabata 1 goridhe iroro. Ndiri pavarume vandanga ndiinawo, ndakudzoka kuteregera ndinovapa goridhe ravo, ndakuti ndiende. Goridhe rerabva rashanduka rikava chinyoreso, rikava peni. Rashanduka rikava peni, ndikatarisa ndikati ko peni, ko goridhe rashanduka raa peni yegold sei? Ndikatarisa kumberi kwacho ndikaona kune chinyoreso chepaballpoint chete, ndikati ko yashanduka yaa peni kai. Ndakadzokera kuvarume vandanga ndichifamba navo. Chiratidzo ichocho ndabva ndaziva kureva kwacho kuti Mwari akabva adudzira chiratidzo chake kuti ayo varume tariraika. Marudzi namarudzi ane chavo chinyoreso chakanyora mubhuku dzeupenyu. Marudzi akare, marudzi ababa edu Abrahama, ose marudzi wayo akararama kuna nguva yaMozisi, nguva yaJesu. Marudzi ose wayo kune akanyorwa mubhuku, vane chavo chinyoreso chakanyorwa. Zvino munguva yanhasi yatikurarama ino tine chedu chinyoreso chiri kunyorwa mazita aya. Ndo chinyoreso chasara ichocho. Nguva ino yatikurarama era ine yatikurarama, pane chinyoreso chasara ichochi. Ndo chinyoreso chiri kunyoresa mazita mubhuku dzeupenyu. Mazita edu ngaanyorwe. Kana tichitaura kunyoresa mazita apa, takududzira tichataura kunyora nemapeni saizvezvi. Asi zvinodudzira kutendeuka, vanhu votendeuka kuna Kristu. Woti aiwa tisafunga kuti titende kuna Ishe, titendeukire kuna Ishe. Mubhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Pamunojorodwa muchibuda mumvura, mazita enyu anenge anyorwa kudenga mubhuku dzemweya dzeupenyu kuti vatendeuka, abarwa patsva nechinyoreso ichocho. Nguva ichasvika chinyoreso pachicharegedza kunyora mubhuku, Ishe kana akuuya. Kana Mwari ati zvakwana, zvapera, vekudenga vachakudza Mwari. Kuti Mwari ngaakudzwe, zuva raaitaura riye rasvika, rekuguma kwenyika. Muchinda akabata chinyoreso panzi chisa chinyoreso pasi, zvatokuvharana zvekunyora mubhuku nhasi. Vakanyorwa ndivavo, bhuku dzovharwa dzeupenyu, dzoiswa parutivi. Vanopona vopona, vasingapone voenda kuHadesi kunotsva. Saka nguva ino yatikurarama, era ino yatirikurarama, ndo nguva yekupedzesera yekuguma kwenyika. Kana tichiti nhasi anonzi nhasi, hatisi kureva nhasi kusvika mangwana kana kuswera mangwana kana 2 or 5 years pamberi. 1000 years pamberi paMwari 1 year, 1 year pamberi paMwari 1000 years. Saka kana Mwari achiti kwasara mazuva mashoma kuti nyika igume, mashoma kuna Mwari, kwatiri anokwanisa kunge akati 1 day, asi pana Mwari mashoma. Nokuti isu takapiwa mashoma, makore mashoma 8 kurarama pano panyika. Makore mashoma atakapiwa ndeyekuti titendeuke, tigadzirwe zvakanaka nevhangeri, tive vanhu vakanaka vane kodzero yekupinda mubhuku iri. Amungangopinda mwende mubhuku, amupinde mutoriro nembatutu, havapinde mubhuku iri. Mombwe nevanotuka nevanoshora, vanoita mabasa ezvakaipa, zvose havapinde mubhuku iri. Makore amakapiwa pano panyika,
ndeyekuzviratidza iri kuna Mwari kuti muchatenda here kushoko iri. Kana matenda kushoko iri mucharurama here, muchatsunga here kusvika mapedzesera. Nzvimbo yakagadzirwa haingapinde kana zvinosvibisa, haingapinde nyangwe zvakadhakwa. Nyika yakadhakwa semunhu akabatwa nemhatutu, ndokudhakwa kwakaita nyika. Inodzedzereka yowa pasi yomuka. Vanomwa doro nevakadhakwa kare muri vamwe chete, hamungapinde bhuku iri. Vanokuta mbanje nezvinodhaka. Batwai nemweya mutsvene waMwari, kwete kubatwa newaini. Ishe akataura. Imi mukaita nharo, mukapikisana naMwari, mukati aiwa waini shoma iri nani, makaro ewani, kara. Saka uchiona vachidya nguru vanoipisa nzine mafuta chaizvo, takatenda kuna Kristu katidya mafuta iwayo, kukara. Kwasaidya unopa kwezvo zvasingaidye takambobva zone matama chaivo wani. Pane akafa here nekusadya nguru? Hapana. Asi vakawanda vakasvibiswa nokuidya. Pane akafa here nekusamwa doro? Hapana. Asi vanomwa doro vanobatwa nezvirwere zvedoro vavafa. Vakasabatwa nezvirwere vanodenda kubvawo varohwa ikoko zvichibva mudoro. Tendeukai hama dzangu, ushe kudenga kunoswedera. Bhuku dzeupenyu dzakazarurwa izvezvi. Pari kunyorwa vanhu pasi vachapinda kuushe hwaMwari. Vari kunyorwa kuti vatendeukire kuna Mwari. Nguva ichiripo, ndanguva iri kupera ichimhanya. Tigere panyika ino chinguva chidiki. Chinguva chidiki Ishe ari kuuya. Tiri kurarama izvezvi pachinguva chidiki kuna Mwari. Kana nguva yakwana yekuguma kwenyika inokwanisa kuti kana nhasi izvezvi, nokuti zviri kuna Mwari hasi kuvanhu, zvikaitika nhasi pauri papa zvibvunze kuti ndinopinda here. Do I qualify? Unoqualifya here pauri ipapa? Vamwe mutoqualifya maloni chaiyo kumabhengi. Bhengi rinokuziva kuti aiyoyo hauqualify, hauna basa. Unoswera uri papa uda loni yei, unozoita sei nayo? Hapana, ibva pano. Application yabva bharwa pakati sokuti irovha iyo. Doesn't qualify. Vamwe vacho vane tumari tushoma yokuti akamari kacho kaatambira akasevheke, bhengi robva rinoona kuti tikamupa mari anonyura uyu, anotiza nemari uyu, obva ainzi not qualified, obva bharwa rotanga kubviru. Uri murombo, you are too poor. Zvazvomaloni. Vamwe vati vakambopiwa vakatiza kumwe kwavakatiza vakapia pano tinovaziva futi vainzi rejected boost vaikanwa kubviri. Vashomanana vanopiwa, vane zvikwanisiro, vakavimbika, vakatendeka, ndo vanopiwa. Saka muchivhetwa mobva mavhetwa kunzi muna chikwereti, movhetwa kuti anotambira mari yakanaka here, anodzorera zvikwereti zvake nenguva here. Munhu akaita sei? Ane criminal record here? Zvese zvinochekwa zvezvo. Kana vachinge vagutsikana ozonzi approved, obva wapiwa. Zvino kana bhengi chairo richikuvheta kukupa silivhera nendarama yepano panyika isina kana maturo, ko achazokupa upenyu husingaperi? Anokuvheta nepapi? Nechiyero chipi? Aripo achakupa upenyu husingaperi yokuti uchagara nekusingaperi, asi achakuvheta nechiyero chipi? Chiyero chake chiripo, chakaiswa kare. Ishe pakauya akafaka munga pano panyika, akagara aisa chikero ichocho kuti ani nani anotenda kwaari achange achipinda. Munhu iyeye achanzi zvishuwane kutenda, ndo chikero chacho chichamuwanikwa achiwanikwa achiremera kuti apinde. Ndinotenda kuna Ishe Kristu Jesu, ndavuka kubarwa kwazvo, zisiye zvakaipa nemabasa azvo zvose, obva wajorodzwa. Zita robva ranyorwa mubhuku dzemweya dzekudenga. Kubva panguva iyoyo wamwana waMwari, kubva panguva iyoyo mweya mutsvene waMwari anofanira kukusimbisa pakunyengetera nepakunamata. Kutenda kwako kunofanira kuwedzerwa, pamweya unofanira kukura. Vacheche vanofanira kukura kusvika vakudya nyama, kwete kuramba vachiti vari pamukaka chete. Kwaona uri pamukaka chete, mweya mutsvene haana kubata newe, makabata nemweya waPio naDhamreta naGenatio.
Zvino mapisarema 15 yavhura basa inotiudza nemavara makuru aripo. Ndianiko ungagara mutende raJehovha? Ndianiko ungagara mutende raJehovha? Tende yaJehovha ndeipiko? Tende yaJehovha ndiyo kuti areka yaMwari, ndo kuti chechi yaMwari. Ndianiko angagare mukutenda? Ndiani angagare mukururama? Ndiani angagare mune zvakanaka achinamata Mwari mupenyu chete? Ndiani angagare mutende yaMwari yekusongana? Vamwe vatoda kunzwa nezvechechi kupi hatiendeko. Tine all night yatinamata havadi, tine mutsanyo yatitsanya havadi, tine makomo hande tinokwira makomo havadi. Sande vanosvika kana yangu yemweya nguva yeshoko ine yava waone bana. Shoko parinotanga havapo, evhangeri yekutanga painovhurwa havapo, yechipiri painovhurwa havapo, nosvika yechipiri yada kupera vakuziva tada kuenda kunguva dzekuprofitana uko nokubatsirwa, ndo nguva dzavanosvika paimba yaMwari. Zvino ndiwo here vangataurwa vachinzi ndianiko ungagara mutende? Ndokugara mutende ndiko kana tikupfuura, manya kuzopfuura nemutende. Zvino mubhuku yemweya dzeupenyu hamugara vanopfuura nemutende, dzinogara vanogara vari mutende. Mwana weimba anogara mumba yake yababa vake, imba yababa vake ndio maanogara. Kana mwana wepamusha achiuya nedhoo rekumashure osvika yangu yekudya sadza chete, sadza richipera kudyiwa obva abuda obva aenda, tikati mugari mwana wepamushedo kana semuenzi wangu uyo pocha, ndo mapocha anoziva nguva dzevamwe kuti izvezvi hatingi kwamufundisi rinenge rakupakurwa manje. Omona uyo kokokoi murimo here umo, osvika zvake mukomana pindai. Zvino maimufundisi havanyimezve obva vatopakura mapureti 3 yangu yavo nemukomana obva kusvika. Mukomana anenge achinyepedzera kutaura nyaya achitatarisa mahwindo kudai idyai nyepera munyara. Uyo apedza kudya kuti achinyepa kutaura nyaya dzekunyepa, apedza ipapo dzaiga nimhanye kumbana siya vanari vega. Uyo aenda. Tikamuti tinogara naye here munhu muenzi pocha yayozopocha mangwana ndizvozvo same program vanoziva kuti aizvo zvatingefundisa nenguva dzavo dzetii fundisa vanzwa mangwa 10 kumakota to 10 kokokoi mufundisa ari mero vasvika vanoziva kuti akana mufundisa kutokuisirwa maifundisa hapana pavanoti chaba kuna majarina achiswa yamufundisi yangu. Apedza ipapo ndafundisa kanongopinda ndiwosana ndatoka mukati umu mbopfuura ndichiona machinda mukati umu aora tikoma toonana vabvuta vaenda. Tikamuti mwana wangu heru, tikamuti mwana wepamusha haasi mwana wepamusha mupfuri ari kupfuura vaya kuzodya nekuenda. Saka Ishe akaramba kuzoramba achiitira vanhu zviratidzo zvechikafu nokuti vanhu vakakutera dumbu kuti mukomana murume uyu akamboita chiratidzo chekuti vanhu vakadya fishi nechingwa zhinji pana gaite futi mumwe minana tidye KFC. Ishe akati hapana apa tichawana imwe KFC yamuchawana pa, hapana chimwe chiratidzo chamuchawana kunze kwechiratidzo chamuprofita Jona. Vanhu vakagara pasina chiratidzo chaiitwa kusvika vadhiniwa itaimeka zvinhu zvenyu. Vangobva yapati arume tikaramba tiri paramba tinofa nenzara, asi vaitaura zvenzara yedu, asi Mwari aigutsa pamweya. Vese vaidya pamweya vaitogara vakaguta panguva iyoyo. Ndaa Mwari anogutsa mweya, kana mweya waguta nyama hainganzwe nzara. Ndo zvaitika ipapo, Mwari achivapa zvekudya zvepamweya. Nhume dzinonzi nhume dzisinganyorwe mazita adzo mubhuku dzeupenyu dzaifunga zvedumbu vachiita zvedumbu, vakanzwa nzara chaizvo vakabva vaine nzara pamweya napanyama dzose, vakaenda vakaramwa vachitanga maoko kudai. Asi vese vaita zvomweya. Panguva iyoyo vainzwa shoko remweya vachidya zvomweya, vakazadzwa nomweya vakaguta. Mwari akaramba achidzidzisa vanhu vake akati hapasisina chimwe chiratidzo chamuchaona kunze kwechiratidzo chamuprofita Jona. Vanhu kusvika pakuti Mwari ngaakudzwe, vakaguta. Kusanya kuuraya ndinozviziva, kusanya chaiko kuuraya. Chinouraya ndechekuti iwewe
unenge watsanya usina kunzitsanya naMwari. Unongoita zvemusoro wako uda kupruva Mwari iwewe. Taishe kana kaita 40 ndinorova 41. Wow, unorova 41. Rova tone. Mwari anokusiya. Ukatsanya mazuva Mwari akutitsanya ungafe mazuva iwayo. Nzara ungainzwe. Nzara inouya inoenda inopera. Mweya Mutsvene kana apinda mauri unonzwa kuguta unoguta. Vadzidzi vaJesu vakafamba naJesu tikazvishe tokutsvagireko chokudya. Tikanza imi menda henyu kuguta munotsvaga chokutenga chokudya mudzoke. Ishe akasara ari pachitubu paine mukadzi weSamaria achichera mvura pachitubu. Ishe akasara achiparidzira mukadzi akati ndipe mvura idzi. Mukadzi akaramba. Tikati ndati ndipe mvura inokuti inini ndinokupa mvura mhenyu dzisingaperi dzekuti ambofa wakaita nyota kuti zvakare. Mukadzi akati mvura inodzi iyoyo ndipe mvura iyoyo. Saka mvura kare tiri pano pachitubu tichera mvura pano pachitubu chino. Otaura iwewe une dzimwe mvura dzauinadzo hauna kana chekucheresa mvura yacho kutaura mvura ipi. Ishe achiparidza shoko kusvika vadzidzi vauya vachimhanya kuti aishe tadzoka nechikafu chiyai tidye zvanaishe zvandinodya ina mungazvizivi. Zvipi zvinodyiwa naishe zvasingazivi? Zvomweya. Ukadya zvomweya unonzwa kuguta. Paipa unotsanya uchirwara uchiita sei? Zvivi zviri mauri zviri kutambudza izvozvo. Nyama iri kukutambudza yajaira kudya. Inenge saka nyama ichidzi nyama inorwisa mweya. Nokuti unongo uchipona pamweya uchikura pamweya nyama hadi izvozvo. Anobva kuti wewe unafunga zarerewe. Matumbo takamwira. Nyanga ukarira ufe. Tikatsanya izvozvo Mwari atitsanya 7 days. Nhasi anonzi 7 days dzinodambuka. Pera dzese kudai tisina kumbofa. Kazhinji vamwe tikatotsanya kutobva maganda akutopenyera, matama atobuda kusvika vanhu vanga vamutsanyira vanhu tenge takaguta pamweya. Kana mafuka kutsanya mazuva mairi matatu zvinokumbirirwa kuna Mwari. Mwari takumbopinda pamazuva chitipai Mweya Mutsvene wenyu agare matiri kuti atikundise panguva iyi. Takuchitanga nhasi kusvika zuva iro Mwari anotungamirira. Moudza Mwari kuti itai tisaite nzara, tisanzwike kana nyota kana kupera simba, tipei simba. Mwari anozvita izvo. Ndokutsanya iko. Kwete kuti munhu unongomuka nokuti ningi akaita 7 days ndinorova 14. Watumwa nani? Uda kuprovei? What do you want to prove? Manyawi. Mwari adi manyawi. Mweya Mutsvene hauna manyawi. Unosara wega uri murenje imomo uchitsanya uri wega. Mwari asipo ipapo. Saka uchiona vamwe vanotsanya vanotsanya nekuzvikudza namanyawi iwaya vanobva vabva ikoko vatakura mweya yetsvina mamakomo imomo. Anobva achianda kuprofita. Apo akagarwa nemweya yakaipa, madhimoni akamugara. Uye achiti ndinoprofita ndanzwa izwi dhambo retapiyo kanatiyo ndopa anobata ipapo. Unzi muprofita hawi akatsanya kau. Aikwira makomo achitsanya, aitsanya ega akagarwa nemweya yetsvina ari ikoko. Anofunga kutsanya mutsanya tsanya kufamba papo. Chikafu chiripo chinobikwa vanodya vachidya iyo iripo ipapo. Ndokunonzi kusimba. Kwete kuti unotsanya ndanzi mumba hamuna chikafu. Upfu wakapera, mafuta akapera ndanzi ndikutsanya. Hausi kutsanya iwewe, taura kuti ndikutanda botso. Tanda botso. Tsanyai kuti musvike pedyo naMwari. Vanogara vakaguta, wakaipa anowana mukana wekuuya ipapo zvokutambudzana. Asi kana uri pamweya wakayera, vatsvene vekudenga vanenge vari pedyo newe so. Mweya waMwari anenge ari pedyo newe so. Nyange ukapfugama ukanamata kuti Mwari, Mwari, Mwari anoti ndiri pano, namati yako inosvika. Kwete kuti munhu ane dumbu rakasvikawo kudai so, dumbu rakasvikawo ari kuzova garlic. Ari kuzova vhorosi nemazai. Ndaunamata kuti mweya wetsvina ubve pamunhu uyu. Norohwa nemweya wetsvina iwe, zvibhakera chaizvo.
Paulo tinomuziya, Jesu tinomuziya, kwa iwewe ndiwani chinoagarike mweya china baba take it uchidaika huko take it daika huko madrama yo aya madrama je pana za Mwari toka kalipide kubuku jani ko ungagara mutende ya Jehova ikusangana jani ko ungagara pakururama kwa Mwari munhu iye achagara pakururama kwa Mwari ndiye achanyorwa zita rake mubhuku dzemwe ndiye munhu achashayirwa mhosva pamberi paMwari ndiye munhu achakudzwa pamberi paMwari. Psalm ra David rinoti Jehovha ndianiko ungatsaukira mutende renyu, ndianiko ungagara pagomo renyu dzvene, uyo unofamba usine mhosva, unoita zvakarurama, unotaura zvokwadi mumwoyo make umu, iye usina kana makuhwa parurimi rwake uru. Mabatwa vakadzi mabatwa apo netovarume tinoitwa tomakuhwa turipo futi tovarume tomakuhwa. Kana uri murume uta makuhwa uchazi murume wakarume. Ana amai vemakuhwa akadzi kunyanya vakadzi nemakuhwa so teke. Ndianiko ungapinda muimba yekusongana yaMwari? Ndianiko akagara pagomo iro raMwari iro kudenga kuri kutaurwa uku? Kudenga anza kupinde ava manja pane makuhwa parurimi rwavo. Imi makuhwa usikaitire shamwari yake zvakaipa vane utsinye amupinde Zioni. Munhu wakashata unozvidzwa naye, asi unokudza vanotya Jehovha, vanotya Mwari ndivo vachapinda zororo raMwari. Vane utsinye, vane makuhwa, vanoita vamwe zvakaipa, vane utsinye chaivo hwazvokwadi, avapinde denga zvinosara pano panyika pakati. Iye unoti kana achinge apika haangashanduri shoko rake kunyangwe zvikava zvakaipa kwaari. Varume vanodzi varume vekuti akataura achiti shamwari yangu nguya kumba kwangu ndikupe chikwereti, kana shamwari yapamukova apo hashandura utaura mashoko ekuchinja kuti ndakaudza hama yangu kuti ndichamupa, asi zvino hama yangu yauya ina handina nda kumunyima, ndikamupa ndasara ndisina mari yekutenga hupu mumba. Obva ashandura mashoko ake kuhama yake. Munhu akadaro apinde kudenga. Ndozvitaura Mwari. Zviri nani usare usina hupu iwewe, wataura kare, wapromisa kare kuti uya ndikupe, zvino auya mupe. Zviri nani kwauri usare iwewe usina, totangira ipapo. Asi wapa uyo wapromisa kuti uya ndikupe, obva wamupa. Ivavo vanhu vakadaro ndo vanopinda kuushe hwaMwari. Iye usingareve mhindu pamari yake, vanoisa zvimbadzo kuti munhu ada kukwereta mari onzi ndichamadika kupa 100 ndichatipa ya 200 mangwana nje, ndiokupa ya 200 mangwana, kusura mangwana unotipa ya 500 zvimbadzo. Imiyo zvimbadzo hamuna kana zororo kuimba yaMwari. Mutorana vanhu vaMwari vaita zvimbadzo, chimbadzurana madzurana hazvina basa kuti wambadzura vechechi kana venyika. Chimbadzo ichocho hachitodiwa. Ukaona uchiita zvechimbadzo siya nhasi anonzi nhasi. Kana funga kweretesa munhu usingatarisire kudzorerwa. Hakuna munhu anovhura bhizinesi rekweretesa, you are not a bank. Hakuna bhizinesi anzi ndine bhizinesi yangu rekweretesa mari, mari yako yodzoka yawanda saka ibhizinesi ro, asi bhizinesi ro. Kubhengi ndokunokwereteswa vanhu mari. Iwewe unokweretesa usingatarisire kuti ichadzoka. Unokwereta semunhu ari kubatsira dambudziko remumwe. Shamwari hauna here kana 50 rand ndine zvandida kuti ndiite? Kana uinayo mupe kuti 50 rand. Kana akuti shamwari 50 rand yako ndinayo kuti aiwa hama yangu January chazoonana mumwe musi, tengera vana maswiti. Vakadaro ndo vanopinda kuushe hwaMwari. Kwete kuita zvimbadzo kuti ndikakupa 50 yangu shamwari chatipa 100 mangwana. Utsinyewo. Iye usikareve mhindu pamari yake, kana kugamuchira chipo pamusoro pesipape nemunhu asina mhosva, kuti uziva kuti munhu haana mhosva momuripisa. Charipa shamwari, mombe yako yapinda munda mangu iwewe,
ripa nembudzi. Ndatukwa nemwana wako andituka ndiri munhu mukuru kai. Kana musikana ndakuenda kwa mambo, chitonipai mbudzi. Ndoyandi kuda. Uziva kuti hauna kutukwa iwewe. Hapana chakaipa chawaitirwa iwewe. Asi uda kuripisa hama yako. Vanhu vakadaro havana kana zororo kudenga, havapindi ushe hwekudenga. Munhu unoita zvinhu izvezvi haangatongozungunuswi. Zvose izvozvi munhu haapinde ushe hwekudenga, paradiso raMwari. Paradiso raMwari rakagadzirwa vanhu vakanaka vakarurama, vanoita kuda kwaMwari. Tichatora magwaro edu toenda kuna Ruka. Zvino Ruka 20 mavara makuru aripo. Maridzo yaishe Jesu. 20 namba yoti. Zvino vakatarisa vadzidzi vake. Akati, makaropafadzwa imi varombo, nokuti ushe hwaMwari ndehwenyu. Imi varombo. Ishe akati varombo muchagara muinavo. Hana kuti mese muchasara muri mupinga. Kwete. Imi varombo. Makaropafadzwa imi nokuti ushe hwaMwari ndehwenyu. Varombo panyama, kwete varombo pamweya. Kana uri vane mari pano panyika mbinga dziya, ndo varombo pamweya, hapana kwavanoenda ivo vari. Imi musina kana chamuinacho panyama pano, muri varombo panyika ino, imi muri vapfumi pamweya. Meso yenyu haaone chete, dai meso yenyu aiona, aikuzarira zvekudenga, maikudza Mwari. Hazviroti kukudza Mwari kwakaipa, kwakanaka. Asi kana usina hauna, otenda naizvozvo, okudza Mwari naizvozvo. Kwete kuzonobata mamwe mabasa akaipa kuti uvewo munhu ane pfuma pano panyika. Kana uri wamwe varombo otari dai inini Mwari ndiri murombo, asi ndiri mupfumi pamweya, ndinokukudzai. Chindikudzai pamweya Mwari wangu. Mwari anokukudza pamweya. Varipo vanoropafadzwa naMwari, voropafadzwa panyama, voropafadzwa pamweya, voropafadzwa ndiMwari, aita zvaanoda. Asi kana imi musina, musaganze. Munazvo imi musaganze, imi musina musarombe. Vakutedzera avo. Kuti vakawanda vacho zvavainazvo hazvina kubva kuna Mwari. Ende zvakabva kuna Mwari hazvinyore pauma, zvakabva kuna Mwari. Zvakabva kuna Satani hazvinyore pauma, zvakabva kuna Satani. Munenge muchingoti zvakanaka vane mari dzavo, vachifamba nemota hombe kudai. Asi kana tadzokera kumba uko, akurarwe murombo arara upedze umambo chaizvo. Kurara kuti ange akapedza nhamo. Nokuti haana nhamo, haatamburi. Pamweya pake mupfumi. Kana kuroyiwa aroyiwe. Ava vakabata zvikwambo zvavo vamurarike mudhaini mumba make, anorara everyday mukicheni akamira. Kuweza musoro pasi zvakunzwa kuti vakuimba. Kana hondo, tichidhoma. Toda kuuya kuhondo. Timeropa. Iwe. Urongwa uyu siyanai nawo. Ndikupi kusiri kufa. Ukaromba unenge wafa pamweya. Kufa panyama nepamweya. Zviri nani kufa panyama uzorarama pamweya pane kufa kwese. Kufa kwese tinoona kuti iwewe naSatani masainirana agreement. Paunoromba paipai agreement yauri kusaina kuti mweya wangu ndichifa ndewako. Ndio agreement yamuna muchisaina paipai yamusikazivi. Satani ndio yakangwarira iyoyi agreement. Nokuti pamberi paMwari Satani anobudisa contract yake kuti ndine contract yandakasainana nemunhu. Ndikamupa mari panyika munhu, tarirai mapepa aya. Mwari obva tione mapepa ayo, varadza mapepa chaiwo, signature yako yakaiswa neropa, yakanyorwa neropa signature yako iwewe. Mwari obva wana ropa, kuti ichokwadi signature yakaiswa ndeyako. Ukatengesa mweya wako iwewe kune murume uyu, endai ikoko. Munotambura. Makaropafadzwa imi mune nzara zvino, nokuti muchagutiswa. Makaropafadzwa imi munochema zvino, nokuti muchaseka. Makaropafadzwa kana vanhu vachikuvengai, vachikudzingai, vachikuzvidzai, vachirasha zita renyu sechinhu chakashata nokuda kwomwanakomana wemunhu. Farai nezuva iro,
farai nezuva iro, mupembere, nokuti tarirai mubayiro wenyu kudenga mukuru, nokuti madzibaba avo akaitira vaprofita zvakadaro. Saka muchiona muchitambudzwa pano panyika, imi mapostori muchitukwa, imi mapostori makapusa, imi mapostori hamuna pfungwa, hamuna kudzidza, zvazodii. Vaprofita vakakushandira yakazvitwa izvozvo. Ana Eriya chaivo akazvitwa izvozvo. Vakatoda urayana namambo chaivo vakatizana namambo aEbhu. Ana Ezekeri vakazvitwa. Ana Dhanieri vakatoka mugomba reshumba. Vakaitirwa zvakaipa navanhu. Saka imi musa expect anything less. Nokuti vanhu havashanduke. Vanhu vanowedzera kuipa. Kwete kushanduka kuita zvakanaka. Kwete. Saka muchiona chikuitirai zvakaipa. Ziyai kuti aiwa hazvina kutangira pamunhu. Zvakatanga kare. Uye zvichagara zviripo kusvika Ishe achiuya. Asi mune nhamo imi vapfumi, nokuti mapirwa kunyaradzwa kwenyu. Mune nhamo imi makaguta zvino, nokuti muchava nenzara. Mune nhamo imi munoseka zvino, nokuti muchachema nokurira chaizvo. Mune nhamo kana vanhu vose vachitaura zvakanaka pamusoro penyu, nokuti madzibaba avo akaitira vaprofita venhema zvakadaro, vachikudza vaprofita venhema so Bhari, achinzi Bhari akaipa, izvo zvavanokudzana makadiwa, kudzana Magaya, ana Bushiri, vachivakudza kuti vaprofita vaMwari chaizvo, vane powerful vaprofita vaMwari chaizvo. Ndo zvakaitika maprofita akare aBhari izvozvo, aipiwa mbiri achikushiridzwa, achigara ari kudhuze namambo, mambo achipiwa advice nevaprofita vaBhari. Kusvika vaprofita vaMwari vazvokada ati ngatipe chipiriso tione kuti Mwari mupenyu achapindura nemoto ndeupi. Zvipiriso zvikaiswa pamberi pavanhu, Mwari mupenyu akanayisa moto kudenga ukapisa chipiriso. Nemvura yakanga yachichererwa pachipiriso ikatsva, nematombo akari pachipiriso akanyunguduka, nevaisa huni pari padhuze vakatsvaona ivovo moto waMwari. Ngaona izvozvi vachikukushidzirai, profita akapenga ndewedu papa. Ziyai kuti hapana zvaMwari ipapo. Profita waMwari chaiye anofanira kutomakwa nenyika. Ukaona nyika yakupembedza uzati uri waMwari, nyika ngaikumake, nokuti wakamaka vaprofita akakutangirai. Ukaona kuti kudzwa iwewe nyika ichikufarira so, ziya kuti aiwa kwete, uri pa-wrong track. Profita waMwari kana aprofita, vanhu vanofanira kubva vakatsamwa. Vanhu vanofanira kuti murume uyu ngaatakwa namabwe, murume uyu ngaasungwe. Anogoprofita sei achiti unokuvaprofita zvokwadi. Zvino vanhasi vacho vamunokudza vanokuprofitai zvamunoda imimi. Taona maita mari, taona imimi maroorwa, taona imimi madya mari chaizvo, taona imimi madya norivha chairo. Ndo zvavanoda izvozvo. Taona murume wakwidzirizwa pabasa, taona zvakadai zvaitika. Asi vaprofite uvaudze kuti varume, zvanzi naJehovha mukaramba muchiitira vanhu ava utsinye, imimi mapurisa nevatungamiriri venyu mucharohwa neshamhu naMwari. Hakuna muprofita one anotaura shoko iro, vanenge vachitya. Zvino vanotya havazati vari vaMwari, akasina kutumwa naMwari. Nokuti vaprofita vaMwari havatye vanhu, asi vanotya Mwari. Pano panyika hapana munotyisa pano panyika, asi Mwari ndiye anotyisa. Ukaona chiprofita chakanaka panguva dzese, ziya kuti hapana chiprofita ipapo. Chiprofita ngachitaure zvokwadi chese, zvokwadi pachena. Varume, tendeukai pane nzira iyi, nokuti mukaramba muri panzira iyi muchasangana neshamhu yaMwari panzira zvinhu izvi. Muprofita waMwari obva apa obvaenda pamunda waNabhoti. Mambo waIsraeri akati achiva munda waNabhoti, muprofita Eriya akari kwaakanga ari akanzi enda kuguta rakati unoona izvezvi mumunda maNabhoti mune munhu aunoona arimomo ndimambo Ahabhu. Ari kutozvichekera munda waNabhoti izvezvi, uchamona arimomo achitogadzira nheyo yokuisa fenzi mumunda usiri wake. Svika pauri ubva wamudza shoko iri uti zvanzi naMwari, nezvawaita izvi dzidza rako ratukwa. Pauchafira iwe mukadzi wako iwe achadyiwa nembwa, nehama dzake dzose padzichafa dzichadyiwa nembwa, iwewe wacho uchafa.
ushe hwako uchatorwa. Muprofita akapedza basa akatendeuka. Zvino chitozvibvunza pakati pedu kuti varipo here vaprofita akadaro, akatumwa zvinhu zvakadaro akazvisvitsa? Hakuna. Vanenge vachiko mabhutilika, vachingoti tukamiriri zvakaita zvakanaka izvozvo, makatumwa naMwari. Matumwa naMwari, matumwa naMwari. Mwari akuropafadzai. Hapana kana zvakaipa zvaunotaura pamusoro pezvinhu izvi. Saka hauna chiprofita zve, hauna mweya waMwari zve. Nokuti mweya waMwari uripo pakutsura, pakurayira nokudzora vanhu. Hazvina basa ofisi diki kana ofisi hombe, hazvina basa mudiki kana kuti mukuru. Vanhu ngavaite order, vanhu ngavatye Mwari. Unotoona varume vechechi vachiungana vachinyora pasi constitution yekuti anzi ngatitendere ngochani mimba yaMwari. Otaura kuti zvina Mwari ngatiri kuisa constitution yekuti ngochani ngatibvumire kuparidza, ngatibvumire kuroorwa muno muchechi. Motanzi zvina Mwari izvozvi. Vaprofita varipo vakatarisa vachiri boyeboye vachiti zvakanaka izvozvo. Saka zviri pachena kuti havana mweya waMwari kana. Mweya waMwari upiko angasiye zvinhu zvakadaro zvichiitika? Hakuna. Zvino nguva ichasvika yamuchachema imi nekugeda-geda nameno. Chokwadi chiva chaiswa pachena nokuti zvaMwari hazviwaniswi. Muchanyadziswa ndizvo rekupedzisira. Asi ndinoti kwamuri imi munonzwa, idai vavengi venyu, muitire zvakanaka vanokuvengai, ropafadzai vanokutukai, nyengetererai vanokumhurai. Unokurova padama, umurinzire rimwe dama. Unokutorera nguo yemukati, omupa neyokunze. Usarambe nenguo yako yemukati umupe. Mumwe nemumwe unokumbira kwauri umupe. Unokutorera zvako, usazvikumbira zvekwaari. Sezvamunoda kuti vanhu vakuitirei, muivaitirewo saizvozvo. Kana muchingoda avo vanokudai, munokuonga kwakadiniko? Kanzi antaure naye kuti handide. Kana iwewe uchida vanokuda ko vasingakude unozoita sei navo? Antaure navanhu, taure navo ini, atiwirirane. Ndivada, ndivafarire, nditaure navo. Saka usikataure navo uda kutaura nani iwewe. Uda kutaura navo nokufarira chete. Saka iwone vahedheni masiyana pako. Mutendi nemuhedheni ngapava ine difference. Difference yemutendi nehedheni yemuhedheni yekuti mutendi anotaura nevanhu vose, anoisa rudo kuna vanhu vose, anoenzanisa vanhu vose, hapana vaanokudza nevaanoda kupisa pamusaka pemashoko nezvakaitika. Zvakare ndezvakare, Kristu ndiye aripo nhasi, iye ndiye achava pano nokusingaperi. Kana mune mashoko amakataurirana akapfuura kare, muKristu achengete godo, achengete gakava maari, mavara zvakaipa iwayo. Regerera hama yako, usapedze zuva wakatsamwa. Asi vamwe vanoita mayezi wakatsamwa vachitanzi tikunamata Mwari. Saka muzogara nemweya yetsvina, nokuti makatakura chigumbu ichocho muchinamata Mwari kuti toti ngatitsanye tikure makomo tinokumbira muna Mwari. Iyi mosvika ikoko mune godo renyu, saka nobva kupfekai nemweya waGenasiyo. Mobva makuti go back to sender. Muchitirana utsinye, muchipingana, muchinokorana tsoka kukrava ikoko. Upenyu uchitsinikirwa, munhu achitsinikirwa, so panzi pakagwa pana kwaunoenda tsinye. Satanism, hakuna satanism inokura iyo yekutsindikira munhu Mwari, zvanzi upenyu hwake watsindikirwa, munhu obva asungwa, papanzi pakati kwaipapo anzi taita munamato. Munamato waita munamato kuna Satani, nokuti hakuna zvaMwari zvakadaiso. Ishe wedu hatamboona kuti Ishe wedu akaita munamato yakadaiso. Kana Ishe asina kuita munamato yakadaro, zvinoreva kuti haiko. Tikakuonai vakuita munamato yakadaiso, zvoreva ndiye Satani munamato. Munamato zvinotorwa mbiya, yotsindikirwa mbiya, potorwa machira matsvuku, potorwa zibakati, kwavanzi pakati bwa. Potorwa huku, yobva yanzwa iso mutsipa, huku yobva yanzwa iso mutsipa. Hamene zvemahumbwe zvezvitwayo, zvesatanism zvezvitwayo paya. Pepukai vanhu, mukai, svinurai. Kana Kristu asina kuzviita zvinhu izvi hazviko. Ndezvevanhu izvi. Kushandiswa nemweya yakaipa.
usatendere kune zvakapusa kudaro. Zvimwe ramba iwo. Sumuka ipapo kamusana nezana nawo moti ai ndiri kudzoka ndakanganwa mari kumba ndikuuya obva waenda obva warova pasi. Kana uchikwanisa kutaura chokwadi obva wataura chokwadi kuti ai zvazvipo zvarume ndakuenda zvine unganga mukati obva waenda. Unojoiniswa satanism wakavarairwa so. Huku inotorwa yemoni mwamusoro yobva yasungwa machira matsvuku yobva yanzi handiri kumvura kunoerera ivo masvika maita rituals ikokoko muchanamatiswa diablos makavarairwa so. Mamunzwa kupi ishe zviratidzo zvaakaita nevanhu iso akaporesa. Mamunzwa kuti ishe anzi akatora vanhu akaenda nehuku akadai huku musoro yehuku ikadai so akatora machira akasunga akatora pakati akabaya. Hakuna zvakadaro. Kana ishe asina kuzviita haisiriyo nzira yacho. Nzira yacho ishe akatiratidza. Mumwe akapona nekudhonza nguo yaishe akapona. Mumwe akapona nekuturikwa ruoko rwaishe akapona. Mumwe akapona nekutorwa ivhu rikasvipirwa mate rikakanywa. Mwari akagadzira maseu munhu akadzokera pakuona akanzoenda kurwizi Kriti. Unogeza ikoko uchadzoka wakuona munhu akapona. Mweya yetsvina yeregioni haina tombobatwa yakatombopfugama ichiona ishe zvikanzi mweya irizotiparadza nguva isati yakwana zvikanzi buda mumunhu. Toenda kupiko takawandisa zvikanzi handina basa kwamuchaenda asi budai mumunhu. Zvikanzi tisei munguruve zvikanzi buda aenda ikoko. Vakaenda munguruve vakapinda mumvura vakanofira kumvura. Ndozvinoita simba raMwari. Ubatwa musoro unotonza nguo nokanyirwa matagi waiswa kumeso obva waona anga uri bofu wakuona. Ishe anoponesa. Mweya yetsvina inorayirwa buda pamunhu enda chete. Hapana mbiya yataurwa. Hapana kana zvehuku yasungwa musoro nemutsipa ikadamurwa mutsipa. Hapana bakatwa rabuda pazvinhu izvi. Chenjerai kunamatiswa Satani makavarairwa. Nokuti tarirai ushe hwekudenga hunoswedera nyika ino yakuguma. Wakaipa izvezvi ari kuzati nguva yake yapera saka ari kuita mabasa ezvakaipa achikurumidza kuti auraye akawanda. Imi makanzwa chokwadi. Chokwadi ndechicho chatiri kukuudzai pano. Chenjerai kunamatiswa wakaipa makavarairwa. Kana muchikuitira zvakanaka vanokuitirai zvakanaka munoongwa kwakadini, munokuongwa kwakadiniko. Nokuti navatadzi vanodarowo. Kana muchikopa iwo chikwereti vamunoti muchadzorerwa navo chete munogoongwa kwakadiniko. Nokuti navatadzi vanopowo vatadzi chikwereti kuti vapihwewo zvakaenzana nazvo. Asi idai vavengi venyu muvaitire zvakanaka, mupe chikwereti musingaori mwoyo. Mubayiro wenyu uchava mukuru, mugova vanakomana vowo kumusorosoro. Nokuti iye une mwoyo munyoro kuna vasingamuongi navakaipa. Mavara aMwari vanokuitira zvakaipa vaitire zvakanaka. Vanoda zvikwereti vape zvikwereti, mwoyo isina kusundumara. Vaitirei zvakanaka nguva dzose. Nokuti Mwari anoitira vakanaka nakaipa zvakanaka nguva dzose. Anotipa zuva vatadzi vese navauki vese. Satani angatodziwo zuva iroro achiita mabasa ake pazuva rineri. Achitowana light inobva kuzuva uye achitowana kutenderera panyika nekuti Mwari akaisa light pamusoro apo. Mvura ichitonaya, varimi vachitorima, vasikanamate Mwari vanonamata Mwari vachitorima, vachidya, vachifidhana, vachiwedzerana, vachiwanda kuti ikoko vauki. Vachiramba vachitoti tinamate Mwari azviite, asi Mwari achivapa zuva, achivapa mvura. Zvino kana Mwari aine mwoyo wakadai so, imimi munofanira kuva vana vaMwari munotiwo semwoyo wababa venyu. Nokuti mukashaya mwoyo wakadai so kudenga munoenda kunoitei? Kunani? Ndo kana ndichitaura inini chiti kana ndimi mukashaya mavara aMwari mamuri munoda kuenda kunani? Baba vanoziva mwana wavo nemavara avo kuti ichi chimwana changu ichi maziso nenzeve zvakafanana neni. Kana kamuitiro chete aka kamwana kangu aka. Zvino kana baba vakona kumwana ane tunzeve twakadai so, otati maziso twakadai so, attitude, oita attitude yechibharera chaiyo chaiyo. Anzara kuti hamuna mwana akadai so. Kana baba wepanyama chaiyo achikwanisa kuona kuti mwana uyu asi wangu zvaanoita mwana uyu nezvimabasa zvaanoita mwana uyu kuna kwekudzidza redu anoita zvakadai so. Ndo zvichaitikawo pazuva rekupedzisira.
mavara aMwari achatsvagwa mamuri. Mavara aMwari erudo. Rudo idawo kwako sezvaunozvita iwewe. Vanokumbirai vapei, mwoyo yenyu ngairegedze kusundumara. Iwaya mavara chete iwaya. Ndiwo anonzi mavara aMwari, ndiwo achatsvaga pazuva rokupedzisira. Ndiwo achakuponesai. Ivai netsitsi sababa venyu vane tsitsiwo. Musatonga nemiwo musazotongwi. Musapa mhaka nemiwo hamuzopiwawo mhaka. Sunungurai nemiwo muchasunungurwawo. Ipai nemiwo muchapiwa. Vachakupai pamaoko enyu chiyero chakanaka, chakatsikirirwa, chakazunguzirwa, chakaita mupfunga, nokuti chiyero chamunoyera nacho nemiwo muchayerwawo nacho. Wakavaudzawo mufananidzo wakati, bofu rikatungamirira rimwe bofu here? Hangawiri mugomba ose ari maviri here? Pane vaya vanoteera vanhu, teera shamwari da. Isande anobata foni, nhasi uri kuenda here? Nhasi kuri kunaya, ndikutonhoro. Yoti haina handisi toenda, ndakasenza neusiku rezuva, ndakaneta. Wati kana usiri kuenda inanja, ndatogeza, ndatomirira iwe tiende kuchechi kunonamata Mwari. Ubva vafurirana. Kanzi weather yatonhora kwanaya, saka chanonamata Mwari. Mapofu mairi asangana. Awe mugomba. Musawane mazuva munojamba unamata Mwari ndokuzvikudza kwenyu. Ndamunamate Mwari 7 days, one day chenera munopiwa. Chikona moto waMwari. Tapedza mabasa edu 6 days dzese dzichita mabasa edu. Zuva ratinosangana tichiti ndo zuva rekunamata Mwari chaizvo. Hande itinonamata sabata iyi. Sabata iyoyo mobva maita mabasa enyu imini. Kushaya hanya nezvaMwari. Mapofu mairi asangana. Vaya vanosiya machechi nemakuhwa. Kwakatika makuhwa, ini handiri zvemakuhwa. Makuhwa aripo. Vemakuhwa varipo, vagara varipo. Kutendeuka kwavanhu vanhu vatendeuke vese. Vamwe vanotendeuka zvenhema, vamwe vanotendeuka zvazvokwadi. Vemakuhwa vacharamba vainemi vemakuhwa. Saka bhuku rakatosvika ranyora kuti vemakuhwa mupinde kuushe hwakuite soro kudenga. Vaiziva kuti makuhwa aripo. Pane vanovaviwa so nemakuhwa. Pane nechimweya chemakuhwa, chimweya chaicho. Haagoni kuita zvake ega, asina kutaura zvevamwe. Haagoni kutaura kwasina kuswera. Haagoni kuregedza kutaura izvo. Anotaura kuti iwe tandiriko. Kupi wanga uripo iwe, usanyepe iwe. Chimweya chacho. Ngatipedze kuti mudzidzi haapfuuri mudzidzisi wake, asi mumwe nemumwe kana akwanisa uchava somudzidzisi wake. Unotarireiko rubanzu ruri musoro hama yako? Izvo danda riri musoro wako haurioni. Kana ungareva seiko kuhama yako uchiti, hama, rega ndibvise rubanzu ruri musoro mako, usikaoni zidanda iwewe riri musoro mako, iwe munyengeri, tanga ubvise danda riri musoro rako, ipapo uchazokwanisawo kubvisa rubanzu ruri musoro hama yako. Nokuti hakuna muti wakanaka unobereka zvibereko zvakaipa, kana muti wakaipa unobereka zvibereko zvakanaka, nokuti muti mumwe nemumwe unozikanwa nezvibereko zvawo. Nokuti vanhu havatanhi muonde paminzwa, kana mizambiringa haingatanhwi parukato. Munhu wakanaka unobudisa zvakanaka pafuma yakanaka yemwoyo wake, wakaipa unobudisa zvakaipa pafuma yakaipa yemwoyo wake. Nokuti muromo unoreva zvizere pamwoyo. Mufundisi akaparidza, mufundisi Mashinda akaparidza akataura akati, ukaona zvakutaurwa pamuromo, manifestation yezviri pamwoyo yemunhu, zvakutushuka. Saka uchiona vachitaura zvinyadzi, vachitaura nezvisina nebasa rese zvinobuda mukanwa mavo, manifestation yezviri pamwoyo, zvakutushuka, zvakubuda. Ndo zviri pamwoyo yemunhu uyu. Pfuma yemunhu iri pamwoyo wake. Kana mwoyo wako wakanaka, pfuma yako ichabuda zvakanaka. Kana mwoyo wako wakaipa, pfuma yako ichabuda zvakaipa. Hakuna muti wakanaka unopa chibereko chakaipa. Hakuna muzambiringa unomera parukato. Hakuna kana muonde ungagobuda chaizvo pamuti weminzwa. Kwete, mango unobuda pamuti wemango, magrapes pamuti wemugrapes.
zvakanaka zvokuda pamuti wakanaka unobereka zvibereko zvakanaka. Zvino kana mwoyo wako wakaipa uchaberekawo zvibereko zvakaipa. Mazita haanyorwa mubhuku, mazita anonyorwa mubhuku. Kana zvibereko zviri pamwoyo wako zvakanaka, oitawo zvakanaka, mazita ako anyorwa mubhuku dzeupenyu. Ndaanodzimwa. Ndakanzwa vamwe vachiparidzirana vachiti kana ranyorwa angadzimwa, anodzimwa. Anodzaneiko kudzimwa uchiita zvakaipa? Dai taiziva kuti rikanyorwa haridzimwe, taitendeuka todzokera kunyika, totamba hedu kunyika kusvika tafa. Todzoka takuda kufa kuti hatakufa, takanyorwa kare 1920. Takanyorwa kare 1920, saka taizongofa nhasi. Kuti Mwari haana kuziva izvo. Vanhu vanofungudza kuti vakangwara. Hapana akangwara pasi pezuva. Pano pasi pezuva hapana akangwara. Kugadzira ndege inobhuruka mudenga, kugadzira zvimaroketi zvinoenda kuspace, zvita sei, mogadzira midziyo, zvima-TV, zvima-network, hakusi kuziva iko kwekwe. Hauzi uchenjeri hwehuyu. Uchenjeri kuturika zuva mudenga, oriti zuva pfuta nokusingaperi. Ndouchenjeri ihwo. Uchenjeri kuti mbeu yemukadzi kana yemurume yasangana pagovane chipenyu chabuda ipapo, pagovane mwana chagara mudumbu ramai vake agobarwa agova mumwe munhu. Ndouchenjeri ihwo. Uchenjeri kutenda kuna Ishe Jesu Kristu, kuti ana anokutenda anobva abarwa patsva pamweya anenge ava mwana waMwari, obva anyorwa zita rake mubhuku dzemweya dzeupenyu. Ndo unonzi uchenjeri ihwo. Ndokungwara. Uchenjeri kutya Mwari. Ndo mviromviro dzekuchenjera. Tikatya Mwari hama totya Mwari. Nezvo zvaakaita namabasa ake ose togomutya. Kutya Mwari kuita zvaakati musaita muregedza kuita. Teedzera murayiro yake ndokutya Mwari. Vanhu vanotya mutemo wenyika vanoteedzera mutemo wenyika iyoyo. Ndokunonzi kutya mutemo wenyika iyi. Yokuti mutemo wenyika kana uchiti mukadzi haarohwe, mutemo wenyika iwo varova mukadzi. Wachikora mutemo wenyika, nyika inokubata yekubopa. Asi ukateedzera mutemo iwe kuti aiwa mutemo wenyika uyo unoti, iwe obva watya mutemo uyu, obva wachengetedza mutemo uyu kuti mukadzi haarohwe, obva waregedza kumurova, haumbobva wakasungwa, nyika imbobva yakakutsvaga, haufe wakaita mhosva. Zvimwe chete nemutemo yaMwari. Mutemo yaMwari unoti usaba, usatuka, usauraya, usapomba, usachivawo kwako, usaita zvakaipa, usanamata vamwe vaMwari. Ukaita chikora mutemo yesu, mutemo iwoyo kana uchikora zvine maconsequences awo aunosangana nawo. Ndiwese vanochikora mutemo vachawanika vachitongwa. Muchatongwa nezvamakabata. Mumwe nemumwe achatongwa namabasa akabata. Basa akanaka neakaipa. Zvose zvichaiswa pamberi paMwari. Miromo yenyu ngainamate Mwari. Miromo yenyu ngaikudze Mwari panguva dzose. Tinovhara navaroma. Varoma 12. Mavara makuru varipo kuzvipa kuna Mwari. Yanguva yekuti mumwe nemumwe azvipe kuna Mwari. Kuzvipa kuna Mwari kwazvokwadi. Kuzvipa kuna Mwari pazvose. Pafungwa dzako nendangariro dzako chizvipa kuna Mwari. Zvipe kuna Mwari iyo kuti ine Mwari ndafunga kutenderuka. Obva watendeuka, obva wabatizwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Zita rako ronyorwa mubhuku dzemweya dzeupenyu. Obva wava mwanakomana waMwari, mwanakomana waiye wekumusoro-soro. Chete ndozvatinovavarira kwamuri. Kuzvipa kuna Mwari. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu netsitsi dzaMwari kuti muise muviri yenyu iyi chive chibayiro chipenyu, chitsvene, chinofadza Mwari. Ndiko kunamata Mwari kwemwoyo. Musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe ndangariro dzenyu idzi, muchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka, kunofadza Mwari uye kwakakwana. Musangoita zvinhu haphazard zvenyu, mugoita zvinhu zvenyu zvakawanda-wanda nguva imwe chete kwete. Itai chinhu chimwe chete nguva imwe chete. Namatai Mwari mumweya nemuzokwadi. Ruramai pamberi paMwari. Mazita enyu anyorwa mubhuku dzemweya dzeupenyu. Mweya Mutsvene waMwari ndiye anotitungamirira pazvose. Mweya Mutsvene waMwari ngaave nesu panguva dzose. Tisimbisei Mwari. Tipei simba. Rine simba ramakatipa muna Ishe wedu, chitisimbisai.
titsungirire kusvika pakuguma. Wakaipa shaiwe simba pamberi pedu. Simbisai nekereke yenyu Jerusalema idzva. Simbisai nemakereke yenyu kwose kwamuri, kuneosa nekutenda kuti Jesu ndiye Ishe. Chivasimbisai vari kwavari ikoko. Vasati vatendeuka vaya, hero shoko rasvika kwamuri, tendeukai. Nhasi anonzi nhasi, mazito enyanyero bhuku dzemweya dzeupenyu. Vaya vanomhura mweya mutsvene waMwari, tendeukai muri kwamuri ikoko. Mweya mutsvene waMwari munyaradzi ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Zvinoda kukudzwa nekubwinya namasimba ose zvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi. Amen.